Mira papi pedera mabuda. Mira pambili pedera pambili. Dia tu coba ni. Ngai macam apa ni? Mana di masuk? Semua senang. Mudah. Musore nchanga ni mfuma niga. Ini ndiro zidebiti maonya. Ndiri kugara kufera kuti munzvimbo ya Ishisongweni. Ndiri musi wa 30 ndakadaidzwa kudare kwa Ishe Nyamandwe. Ndadaidzwa kudare Ishe Nyamandwe. Ndikona Samuel ndiri kusvika chiti ndasunguswa newanina. Samuel akaripota nyende. Kuno ndiri ndakauya chana. Akaripota nyende pakunde. Ndakauzoreporta kuno. Ndasvika kwaIshe Nyamandwe. Wakanditaurira zvakanditaura nesimatongero wakandiitawo iri nyaya yekunzi ini ndakaromba. Saka ini ndokubvunzisisawo ndikaona kuti nezvematauro zvavo zviri kuitwa ndakapikisana nazvo ndikati handikwanisi kuti ndinzwisise zvinhu zvakadaro. Ndakati inini hai izvikwanisira ndakuenda kupi mberi ndokuya kwandakaita kuri kuti ndizomangarawo kuti aiwa izvo ndiri kutaurwako nezvezvitaura navanimina kuti ndiri kuramba kufamba pane zvavari kuona paupenyu hwavo. Ipo ndakashupika sitaizvo handizvikwanisi. Anzi muludini. Kwanzi ndakaromba. Anzi mune mabhazi. Ndori ndakaita zviro zvizvi. Munokuti murombera wakadzi. Murombera mari, murombera zvakawanda. Handina vandichaziva. Murombera magwere, murombera kana murombera. Ndizvo ndandikadare kai ndidiri ndisvikewo mberi asi ndichiziva kuno nyaya ndaiyaona. Akamirira mhuri vacho vanonyanja. Pamusoro changamiro shumba nedare renyu rese. Ini ndinoitwa Tokumu Makonya ndi munin'ina wa David. Wanin'ina wakadzorera aigurukadzwaiandadzi wakororewa wega wariapa. Joshua inyaya yakaitika changamiro wangu pani makore na 2007 pakashaika ndingangoti panga paita mutsetse wekusheka kwevanhu. Wakatanga nemai pouya mukadzi wangu, pouya mukadzi weuyu, pakazosheka mukadzi weuyu ndo pakaitika chiitiko chakaitika. Mwana mukunda wake vakaramba achiita sezvinonzi abudirwa here kana kuti handizivi zvakaimboitika. Mwana wakachema the whole day. Ikatonetseka nemwana yeye kuzosvikira mwana yeye azodaidza vanhu vese vekwaMaonya. Vanhu vekwaMaonya kuti bvaaudaidza kuti vaungane muchini mumba mushure mekunge vanhu vatobva kumakuwa kuchengeta iyena mai vake. Zveshuwa mushure mekubudirwa mwana akataura zvaakataura, akadaidza zita rakadaidza zita remukadzi weuyu Enia. Mukadzi weuyu ndiye Simba, mukadzi wa Simba. Enia uripi tisu tiri kuita basa rese munomu mumukowa munomu. Zveshuwa pakaenda kuita noise patomboita mukadzi wake musha hato akatoenda kumusha kwavo hamumusha mwedu moidzi. Saka
Saka zina kutinetsa manje ngechekuti mukadzi uyu ndiye akaenda komenchena uzi eni yayo tita syndicate mumusha munomu akaenda kodaidzwa ndi mukoma ngerwesere kuti uya kufield day ndipakatushuka nyaya isitiri kupera uyu munhu wakuda futi mumusha mwedu ngenzira isina kuti wasuka sei uyu mukoma akudaidza uyu eni yawo akawanda why asotidaidzwa kuti uyai kufield day akudaidza munhu uyu akabviswa mumusha ngenzira isina hana kunge munhu asoti chiitiko chakangoitika ndipo takaita nyaya inonetsa manje mukoma kumutaurira kuti zveshuwa hona mai washaika asimuzimuso kuda kuti unawo ndizvere kutovorwa asimuzimuso saka todi ndainafa wakomana wako zvono waniwo mhuri dzawo ndipo takazoti varume ngatitsvagenzera kudini iye namukomana akanga adaidza uyu mukadzi uyu wakaenda kotaura mashoko akataura kune muzukuru wacho uyu muzukuru ari oyo odhiyo yeye yakaenda kuhamima yakadhiritika pakata mashoko kuti muchapera semapeta shuwa mukomana ade famaniso asi apedza munhu shuwa takaenda kwasabhuku newengo tamutaurira nyaya sabhuku newengo akati nyaya radini ndaizwa endai naye kunani kuna Ishe takaenda kuna Ishe Nyamando ndaenda kuna Ishe Nyamando here comes takuchitaura izvo chifambiro ndakataura pana mukoma chirundinetsa ngechekuti Ishe wakanga atizi nyaya yemamiriro yakaita ndiri kukupa direction yekuti mudini muende endai kuhonde vhari because inini mukoma uyu apa tatifambidzana pakati apo ndakatodesa kuona kuti izvo mukoma zvasunguluka pakusimudza musoro uyu imhaka yenyu vakazotidaidza mukoma mukadzi wakanga asiri pamene tangaenda kupi vakandidaidza mukoma mazuva acho akachitokohwa magwere paka paine mushandi vanga varipo takatogara pasi kudai idzo dzakasimuka urikuona kwese mwana mengu kweso hakuna munhu ari kumbotiona panapa indovhuresa kupay attention zvikazi unozviziva kuti kufa kwakaita mai wedu mai goloka ari munguvhu yakadhiyo zvakandirovesa kati mai vakafa 2003 mukadzi wangu kwakufa 2005 uyu 2007 saka mukuru uyu zvakutaura nyaya iyi adoda kundidii zvakandiremera changamire pamadzishangamire angu ndikati no sure takaenda tikataura sekuru hanzvadzi yani yamai nyaya akatoibvuma kuti zveshuwa ndakanga ndiri mwana wamai wangu saka taenda kwashe Nyamani Ishe Nyamani takangati nyaya yenyu chiendai kuhonde vhari kune vanobatsira kuhonde vhari titori bhizi kubata homwedzi hati mazuva okufamba ndekwemari titori bhizi kubata homwedzi iyena kutoti ini ndasiya bhegi rangu but angaina rubeki ndasiya bhegi rangu uko ndakarara mumusha mwedu achatitsika padzinde patakazvarirwa achatsikida mukuru wangu kana ndiri kunyepa vachandipupurira wese murumbeyo inozishiko muramba kutotsvedza kuteni ini ndetotaronga ndikutora nemuti mukava apa patotsvedza nyandenya unozomufonera soka ndatobuda ndaenda mukoma titende honde variri isisu asida kuti ubhadhiri mari yako batinobvisa mari yedu isisu tende kuhonde variri ndatobuda ini saka kutobuda kwakaita manje taiti makuseni acho izvo atizama kuseni ndiri kumosvika takazosvika kuma 1 2 ndipo takazoti changamire munhu uyu uri kuuya here wakachizobva wazofonerana wakatoya vamwe wakatoya nawo mwacho ndipo pauneni inokuti watoiti aimaswenya akuuya apa
orwiwe mana hapana kuombe donge pana ine kusaziwa ndakasabvunza vakanaka ano ini inofanira ndini ndakabvunza paself introduction inoitwa ningi ndiri munyina wekuyu ndiani vataura ndiri ningi autodzivana paya ndipo kachizozi ndichangamire ndiishe nyamani zvikazi iwe monya kuti uyo atopedza kugeza kutara secretary atopedza kugeza kuti muine kupi zvikazi no matongere mandida inadeswa zvikazi iwe shamwati uri kundishora here kuti chichinyi zvikazi matongere mandidaswa ndinodipara ndende ndinoti kwamamba mutasi kuzosvikira ishe nyamando azoti no zvauri kuda iwewe apa mutasi asi ndingamuti kana tichitarisa soka wakaripota nyaya yatakana taripota amene kuti angarutiza mamutasa amene kuti angarutera amene madharuraita ndingamutadza kuti zvinhu zvakaitika pane nguva yatirebei ende mukufamba imwe nomusoka takanga tiri kushingirira ende tiri kuti topera semapeta ndikaitaizwa saka chamunenge chakarombwa chii une chamuri chiri kupedza vanhu chii sorry ndamugame hapana ini pamusoro mambo mutasa wese wakatikomeredza hapana akaputsa murume wekuti wakaromba ini zita rangu zitendai maunya hapana munhu akasimudza zita rekuti wakaromba tendai maunya hapana munhu akaputsa zita rekuti akaromba zvakaitika ndechekuti mukoma takati chiri ngatifambe ndaitokoti tikafamba ndine mwana wangu akarwara uyu musikana anonzi evideni festimoni yangu pachiitiko chakaitika kumai yacho achinga apakafa mai yacho akafa atangura achingoramba achingobhirira mwana chakamwera kudhisemting varamba achingobhirira saka the moment takati ngatifambe tichizama kuti tigadzise mwana pagina hospital pamadzibaba edby ndini tanyanya kubvisa mari toti akatifambe tise mhuri tikuona kuti chii chinokonzeresa mukoma akaita u10 ndini ndadobukwidza vakandirwadza ndadobukwidza kuti bhazi tisvike pagomo kuti tigadzise nyaya iyoyo vakati handandikuenda kubadzoka kutodzoka kumwe saka zvinhu zvanga zvichitotiwadza sakati mukoma famba nesi pamwe chiti asi hapana munhu akamuisa muno makarumba ndatuti ngatifambise mhuri titsvake kuti chii chiri kodaro mumusha mwedu tapedza ndazwaka bambo avati azi mukoma wakati muchafa semapete nimaiguru uyu mukadzi weuyu anova ndiye akabuda mumusha mwedu mushure mekunga paita chiitiko chakaitika mwana akasvika the whole day achibudirwa kuzosvikira pazobudisa mawedzi kutizi enia uripi enia anova ndiye mukadzi weuyu asi siri mumusha mwedu akugara kumusha kwavo kubocha ukwa ndiye akatizi yeke ndirikodhiyo saka chikudiwa pachiti kuti imi muda kuziva bambo muda kurwa innocence muna kurumba muna chii muri mutsvene handizvo chera rubaza enda yapo nena chibogera ipasapana objection pamusoro imambo mutatu dare renyu rinoremekedzwa ndichitaura panyaya iyoyi tinogona zitalivingstone maunya tinogona kutsvaga asi patori nezvinhu zvavanotoziva zvavakatidaidza kuti chibatwe achibva ndotora kuprofita ndeusaidi achibva enda kochiwiga chinhu ichochocho saka tinoswera kuda kudhenzerera kuti chienda pasaidi tichida kuzoti ko zvakamira sei achizviziva pane zvaanotoziva zvakatinhira mombe mudana mavo vachitora chinhu chichizo chiri kunetsa chichizi chakachaenda chimudhorera yake chaka chakapfekedzwa hembe vanochiziva musagara bambo nyaya iripo bambo ndeyekuti mimi mukutaura zvamusikazi makazwa iyi yese maamusimu hapana chimakaona handizvo isusu toda kuti muone muzive
muite first aid information. Ati kuiye akakutaurei wakazoda muntu wakudadai iye wacho anga aripi aripo here akumudza wemombe ingangoti mukwasha akakutaurai nyaya iyoyi yekuti pabviswa mombe paitwa so aripi patandiye munotiye chida kama kuti ivo adai kutitaurira kuti kwakadai ndatiripo eyewitness toda eyewitness kuti akaripo mombe dzibviswa chichiramba ichocho chichamamuri chiitiza chidii achitaura kuti dzakachikadai tikachidzingirira chikapinda bedroom chikapinda mudengu chikachidzingirira ndiye munotodayo yekona munhu wekuti ndakazwa hazi haiwa isusu tiri kuti mureva mauya panze apo moenda kuudziwa kana muda kuotaura kana muda kuotakura kana muda kuotakovhunza mobvunza andizo kana musina kufara ipapo motsvaga futi umwe futi munobvunzwa kutsvaga kana 5 kana asi mutemo ndizvisi 3 mukatsvaga 3 vanofanira kukupa ichii muri pamwe chete zvamakaita izvizvi musaite zvokuzobvunza zvazii huvhinyi muripo munhu ane zvasvirikirie kwaari achidii achibvunza ndizvova bcause musaite zvokumirira kutaurirwa pa bcause mukamirira kutaurirwa kamunonyeperwa yes pane nyaya yandikuda kumbotaura ndingatoti ndemukadzi wamahuri samhiri samhiri muriyo kwamauya andiripe zvaro kwamonya ndine uyu monya wakarora uyu hanzvadzi yangu yekushaya saka pane zvandikuda kuti ndimbotaura imimi mawinga makamirira mwana wenyu chiitiko pechakaitika kusheka kwakaita hanzvadzi yangu hanzvadzi yangu yakarwara chibva ndaitora indembera kuchipatara ndakubva ikoko akataura kuti inini handichararami asi munozouya kunhamwe yangu ndinozomuratidza munhu akandouraya ndozvaakataura saka ndiri kusungira chiitiko chakaitika pamba ndiri kutaura chiitiko chakaitika pamba apa chavari kutaurawo kuti pamba apa pane zvakaitika pamba saka ndozvendasumukira hangu basi izvozvo kuti ndiri kusumukira izvozvo chete kuti iye akasiya ataura kuti haanotaura zita remunhu ndandosumukira hangu basi kuti ndindobatsira iye ndiye anotanga kusunugwa mweya wacho pamusvika ndatotiregerai nditaure kuna wakaroti kuzoti pane nyaya anosunugwa mweya wacho vawataura muchibvunza imi musarege kubvunza handizo